Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, hoping kuti kune avo vanenge vachifamba vachiti ivo vari kutsvaka n'anga dzinobatsira, chamunenge musingazivi ndechekuti kumashure kwematare kunenge kutori nevamwewo veukama vanenge vachitotambudzika. Inzwaiwo zvainge zvichiitwa nababa vangu apo pavainge vachiri vapenyu. Ndichitaura nemi kudai so, pane imwe cousin brother yangu uyo anoratidza kuti ane kwaakazoendawo akabva achizonomutsa mweya wababa vangu. Anenge ari kushandisa mweya wababa vangu mukurapa kwake kwaanoita, because ari kuita mukurumbira ikoko kwaakazotiza akaenda akanovakira, because akabva kuno kwakavakira madzibaba edu nekuda kwenyaya iyoyo, because mushure mekunge baba vashayika takabva tachizoita chisungo chekuti never again tainge tisingachadi kuti mumhuri medu munge muchizoitwa zvehun'anga, because takaona kuti takangokura tiri vanhu vainge vachitambudzika. Baba vangu vainge vari n'anga, vakatanga kuita izvi zvehun'anga vachitori mukomana wechidiki. Ivo vanoti vakapiwa mushonga panguva iyo pavainge vachiri kuhondo, pavakaenda kuMozambique ndo pavakapiwa mushonga neimwe n'anga iyo yakavaudza kuti wainge uri mushonga wekuti vange vachizochengetedzwa munguva yehondo. Hondo yakazoti yapera, baba pavakadzoka, hanzi ndo pavakatanga kuita zvehun'anga, uye zvekare pamba painge pava kugara paine vanhu vakawanda. Hanzi vaigara vachingonetsana nasekuru nagogo, because ivo vainge vari vanhu vainge vachiita zvekunamata, asi baba vakabva vachizotama, but havana kutama, vakaenda kure, vakangotsvakawo pavo pavakatenga stand yavo, vakabva vachitanga kurarama upenyu hwavo, vakaroora amai vedu, vakazoroora zvekare umwe mukadzi. Saka takangokwirirawo mazviri, but mukomanashe ndaiona kuti hongu baba vangu vainge vari munhu ainge achibatsira. Pamba paiuya mapenzi, baba vangu vachitorapa mapenzi aya zvekutoti vaitopora. Kunyange vanhu vanenge vachinzi vari kurwara nezvirwere zvakasiyana siyana, baba vangu vainge vasina chirwere chavaiti ichi handigone kuchirapa. Asi kumashure kwezvose izvozvo mukoma, hama dzainge dzichitambudzika. Ava vaiuya kuzobetserwa vaingoona baba vangu vari munhu anobatsira, but vasingatozvizivi kuti baba vangu vainge vachishandisa vamwe veukama. Saka zvichitaurwa zvinonzi baba hanzi vakaenda kune rimwe ninga kuMozambique, uko kwavakanonyora mazita ehama dzavo dzose idzo dzavainge vachida kuti dzinge dzichizotambudzika. Saka kutambura vainge kuchiita hama dzavo baba ndo masimba avainge vachiwana, uye zvikari kuburikidza netsvimbo yavo yavainge vainayo yainge iri tsvimbo yechikwambo, yavaiti kana vakainongedzera kwauri tsvimbo iyoyo vaibva vatoona kuti chii chiri kunetsa pauri, vobva vatoudzwa mishonga yavanenge vachifanira kuti vange vachizoishandisa pauri. So handisi kuti vanhu musaenda kun'anga, it is your own decision and your own choice, but uchisvika pamba pen'anga ndiyo mibvunzo yaunofanira kuti unge uchizvibvunza kuti ko munhu uyu ari kuda kundibatsira, iye anoshandisa simba rinobva kupi? Anoshandisa simba rezvikwambo here, kana kuti anongoshandisawo simba rake, zvipo zvake zvaakazvarwa ainazvo? Because sababa vangu ivo vakatoita mashavi acho ekutengera, vaitoshandisa mweya yavanhu vakafa. Saka mweya iyi inenge ichida pekuti inenge ichigara, zvino yainge ichingotenderera ichigara pamitumbi yehama dzavo. Kwedu kwaifiwa mukukura kwedu zvainge zvitori normal kuti pagore paikwanisa kufa vanhu vaviri, because we were such a big family. Mari baba vangu vainge vainayo, asi mushure mekunge baba vazoshayika, motikari dzakatengesewa. I still remember motikari yatakazogumisidzira kutengesa yainge iri imwe Range Rover yababa yeblack. Motikari iyoyo mukoma hakuna kana ainge achida kumbofamba nayo, because yaitaura motikari iyoyo,
but ini handina kana kumbogara ndakainzwa hangu ichitaura. Asi vamwe vana mukoma vaiti vakada kuidhiraivha motikari iyoyo hanzi dzimwe nguva yaitoramba ichitoti ini hakuna kwandinoenda nekuti muri kuramba kuita basa randainge ndichida kuti munge muchizoita, because baba vainge vakatorevererawo mazita edu. Vainge vakati vamwe mukoma ndivo vaifanira kuti vange vachizosara vachizoita izvozvo zveun'anga. Zvino nekuda kwekuti tainge takasarudza kunamata, ndokusaka upfumi hwavo hwose hwakazoparara. But cousin brother uyu tiri kungonzwawo nerunyero kupe kuti ikoko kwaari hanzi ava kutoita mukurumbira uye zvikari atova nezvimari. But ini mari yake handiichivi nekuti ndinotozviziva kuti haisi mari yakachena. Mamwe matare awa, dzimwe n'anga idzi dzamunenge muchichemera muchiti munoda n'anga dzinokwanisa kukubatsirai, pane chikonzero as to why zita rako richinyorwa mubhuku, kuitira kuti kana munhu iyeye achishandisa mweya yevanhu vakafa unokwanisa kubatsirwa nhasi, but munhu iyeye paanozonofa zvinhu zviya zvainge zvichimbokutambudza zvinodzoka futi kwauri, ende zvinokwanisa kuzotodzoka kwauri atova mamwe mazikudhimoni ekuti anozotanga kukunetsa, because unenge wakaenda kawo kanobatsirwa nemweya wemunhu akafa. Saka munhu uya anenge achishandisa mweya yevanhu vakafa, iye anenge achiziva kuti anotaurirana nayo sei mweya iyoyo paanenge achiri mupenyu. Kufa kwake zvinoreva kuti covenant inenge yapera. Mweya iya inobva yatoita sekunge mweya yemadhimoni. Zvechokwadi unozvidemba iwe. Ndiyo warning yangu, ende handisi kuti vanhu musaenda kun'anga, endai zvenyu, but do it at your own risk. Iniwo ndainge ndiri mwana wen'anga, I will never do such a thing. Ndinomira hangu nemunamato. Zviri nani kuti ndige ndichitambudzika asi ndichinamata. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi inini ndainge ndimbori mwana wen'anga. Zviri nani kuti ndinge ndichitambudzika pane kuti ndinge ndichienda kun'anga. Zvakangooma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo I married a church prophet mukoma weku Nigeria. Now I am a widow. I have 2 kids because of his dark secrets. Ndirwarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Saka murume uyu pandakasangana naye I was still in university. Tikabva tatanga kudanana. At that time ainge achiri nemudzimai wake vakabva vachizonetsana. I respected him a lot mukoma because patainge tichidanana haana kana kumbogara akada kurara neni. After he had graduated and I had also graduated, when he had divorced his wife, ndopa takabva tachizoita move in together. Then he started his own small ministry, but ministry akamboitanga kuno ku UK. Then it did not work out. We were suffering a lot. We wanted it to be a big ministry, but taitotadza kuwana kana vanhu 4 or 5 chaivo vaikwanisa kuuya kuchurch on a regular basis. It was like really embarrassing. Asi sezvisinei, we told ourselves kuti this is what we had to do. Ndo zvatainge takanzi naMwari taifanira kuti tinge tichizoita kutanga our own small ministry. So zvadaro mukomanashi akabva achizodzokera kunyika kwavo kuNigeria, uko kwaakazosiya aita set up a small church. Uko zvainge zviri nani, because the difference between vanhu vari kuno ku UK nevanhu vari kuAfrica, kunoko it is very hard. Munhu kuti unge uchimuconvinza kuuya kuchurch zvinoti netsei, but uko kuNigeria we were using money. Taitobhadhara vanhu kuti vange vachiuya kuchechi kwedu. My husband told me that it was all for the good and we were doing it for the goodness of the Lord, and the Lord was going to keep on blessing us. But kuno manje it was very difficult to convince vanhu kuti vange vachiuya kuchechi. Uko taingotenga chikafu so that vanhu vange vachiramba vachingoya kuchechi. Then after that ndipo patakabva tachizoenda tose kuNigeria. Saka takati taenda kuya takaenda kuvillage kwavo, but throughout our little vacation tiri kunyika kwavo mukoma, I can say kuti my husband was nowhere to be found. Munhu wekungoti aita move
from one place to another, izvo ainge atori pakati pekuita marituals ake. Ndokubva tachizodzoka zvekare kuno kuuk. Chechi yedu yakatombokura zvekuti tainge tatova nemamembers aitosvika kuma 1000 something. Most of them they were Nigerians. Murume wangu aiti kana akangonamatira munhu iye it's either aitodonha nedhimoni kana kuti kana achirwara aikwanisa kutopora. There were people that had applied for their visas, vamwe vainge vari pakati peprocess yekuti vange vachizodzoserwa kuNigeria. He would pray for them and everything was just working out in their favor. Kana neni, I was proud of my husband. I thought kuti his was a God-given gift, ndisingatozvizivi kuti murume wangu ainge akajoina a cult. Most of these Nigerian pastors munongovaona zvenyu, but they are cult members. And kana ukaona munhu achiti ndina spiritual father vangu vanenge vari kuNigeria, munhu iyeye you need to be suspicious of him. Study his doctrine, ona kuti doctrine rake raanoparidza, is that doctrine aligning with the word of God. Kana ukangoona uchidhauta, ziva kuti you are dealing with a prophet, a pastor who is an occultic member. Zuva iro raakazondibudira pachena izuva rekuti ainge audzwa kuti aifanira kuti ange achizosacrifice one of our daughters, in which that was not part of the agreement. Apo paakatanga kuenda achinojoina izvo zvizvi zveoccultism yavo. Ngomanashe at that time ndakashaya kuti ndoita sei. Our church had grown so big, tainge tatova nevanhu and tinyatsokuona kutoti mari dzechegumi dzainge dzichipinda muchurch dzainge dzakawanda. And I was also realizing kuti ndokusaka most of these pastors get rich so quickly because mari dzacho dzechegumi dzinouya dzakawanda. Like in 1 month taikwanisa kutoona kutoti tinenge takabata more than 20,000 pounds iri mari yechegumi kokuzoti maofferings. So I was really confused as to what was I supposed to do to support my husband or not to support my husband. In the end, I supported my husband, but ndakazoramba nemwana wangu because I was supposed to give him the go ahead, because kana mukafunga kuromba muchirombera church munofana kuti munge muchizviita as a couple. That is why muchizonzwa mamwe maprophets achinzi vanoita zvekuhura nevakadzi, vanodanana nevakadzi vakawanda, but you find out kuti kunyangwe zvikanzi ahura zvinengei, kunyangwe akanzi adanana nevakadzi vakanaka sei, but he will always stick by his wife. Kunyangwe zvichinzi mukadzi iye anenge ari not so attractive, it is because there will be partners when they would have decided to sacrifice either one of their relative, mutorwa kana kuti mwana wavo, in which I refused. Ndakati kwete, I'm not going to give you my daughter. We did not fight about it because cult yavo, like you do not even have to force someone, kana aramba anenge aramba. So I said no, I am not going to give you my daughter so that she can become your sacrificial lamb. Murume wangu akabva atanga kupenga. We tried to hide it until the day that he passed away. The family knew kuti that was what was going on. So I handed over everything kuna mukoma vacho, who is still a pastor to this day. Pavakazotanga kurana church yacho, but yekuno ku UK it just collapsed. People stopped going to church after we had failed to do the rituals. But mukoma vacho vari ku Nigeria, I think vakazoita ma rituals because ndivo vakazotanga kurana church iyoyo. Vaitoti vari pastor vachinyepera vanhu kuti vakatoenda kumayunivhesiti uye zvekare vakastada theology. Izvo vaitoenda ku-night Bible school studying theology whilst he was already a pastor, vanhu vasingatozvizivi kuti vainge vachinyepa. He is still running that church, but the church did not go big as it was supposed to. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukoma kuzonosvikawo murume wangu achizoshayika, akazofa zvake, but ainge ava kupenga. Iniwo ndakangokwanisa kumudzosera kuNigeria because ndainge ndava kusazvikwanisa. He was being violent. He died in his village. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mangadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndodawo kungobvunza kubva kwamuri muri yeZimbabwe kuti
kana ndikataura nezvayo nyaya iyi ndinokwanisa kusungwa here, because ndanga ndichida kuudza mhama. Nyaya iyi inondidya mumwoyo mangu. Ndiri musikana ndine makore 23 years kuberekwa, uye zvekare mweya wamainini unotouya kwandiri uchitondiudza kuti iwewe uri kufanira kutoti unge uchizofa, ende uchafa usina mwana, ende uchafa usina murume. Ndozviri kuitika kwandiri. Murume wose uyo anenge azama kumbodanana neni anozotogumisidzira ava kutorasika njere kana kungosangana nemabad luck. Mukomana acho ndakangokurawo ndichigara navatete vangu. Vatete vangu ava vainge vakaroorerwa umwe mukadzi wenumber 2, vaiwirirana kwazvo nemukadzi iyeye wacho wenumber 2, but ameno kuti vatete vangu vakazobatwa nemweya wakaita sei. One day vakandiudza kuti vainge vachida kuuraya amainini vavo. Zvechokwadi ndo zvakaitika. Vakangotora mushonga wemakonzo vakaisira amainini muti, vakatonwa amainini vakafa, zvikatongorova zvakadaro. Saka vatete ivo vainge vachiona zvekare chipoko chavo amainini, but vaiva munhu wekuti vainge vasingazizi kufamba. Vakabuda vakaenda kunana Zambia, Malawi, Mozambique vachirwa nemweya waamainini. Izvi zvakaitika kwemakore akati one day. I think vanenge vakazosairira mhepo yacho kwandiri, but ivo vanoramba havo, vanoti havangamboite zvinhu zvakadaro. Vachiri vapenyu vatete ava, kunyange banguru ivo vachiri vapenyu. Saka secret iyi ndinoona sekunge yanyanyisa kundiremera. Ndanga ndichida kuti ndige ndichiudza banguru zvose zvakaitika, zvekare nekuudzawo amai vangu, because vainge vari very close kuna amainini avo vainge vari mudzimai wenumber 2 wabanguru. Saka handizivi kuti kana ndikataura nezvayo nyaya iyi kana ikabuda pachena ndingasungisiwa here. Please post my story kana kuri kunzi nyaya yangu inoita. Musazoshare mafone numbers angu kana nani zvake, because ndinotya kusungwa ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichibatsirana navo mucomment section. Pavari kuda kuziva ndeapo pekuti kana kuri kunzi vakazoreurura vakaudza amai vavo kuti izvi ndo zvakaitika, hanzi ndinozosungwa here. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ruva rangu rava kuda ropa, handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndakabva kumba kuchitungwiza uko kwandakakurira. Ndauya kuno ndakabva ndachizotanga kushandira umwe muSomalian ainge achiita zvekutengesa makumbeze. Mari yacho mukomanashi ainge ari ma1. Saka ndakauya kuno kuDurban ndikatanga kugara neimwe cousin yangu uyo ainge achindibata rafu. Zviya zvokungotiwo munozongotanga kungotaura mose makura. Saka tainge tisina bond, taitobatana rafu kutoita sekunge tisina kana ukama. Ndakauya kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2022. Ndainge ndichitotiza nhamo chaiyo, because ndakangokurirawo munhamo zero future, kungoraramawo nemahookup epafacebook uye zvekare zvekungotengerwawo mabundles munhu otorara newe. Ndauya kunoku ndikatanga kugara nekazini yangu ndichishandira muSomalian iyeye. Panguva iyoyo zvinhu zvainge zvakaoma, business racho rainge risingafambi zvakanaka. Ndakabva ndachizosiya basa ndikabva ndachizotanga kushanda pane imwe saluni, because ndiri kuZimbabwe ndakamboita futi izvozvo zvekushanda mumasaluni evanhu. Saka ndichishanda musaluni ndopandakatanga kuwirirana neumwe mukadzi uyu ane mashops ake anoita zvekutengesa mahair pieces. So ndaiti kana ndikatumwa nemukadzi wandainge ndichishandira kuti enda unotenga kana wivhi yakati, ndaiti kana ndasvika ikoko mukadzi uyu aitanga kungondiudza nyaya, like she was very open to me. Saka ndaifungidzira kuti iye she was a lesbian, because ainge akazara matatu muviri wake wose. One day she then invited me to her place. Ndakazoenda kumba kwake not knowing what to expect. Ndakati ndasvika kumba kwake akabva achizondiudza kuti inini I had been chosen by her ancestors kuti ndinge ndichizoitawo mari, in which I could not understand what she was trying to say. Saka mukadzi uyu akabva azondiudza kuti ainge aine n'anga yake, uye zvekare ainge achida
kuti ndinge ndichizosangana nen'anga yake. Ndikati zvakanaka, munhu uyo anenge ari kutotaura zvinhu zvinomeka sense apa. Ndainge ndatamburawo nenhamo. Iye ainge achiti kwandiri, I was reminding her of all the struggles that she faced when she came to South Africa, akazobetserwawo. Saka kana waromba unofanira kuti unge uchizotsvakawo munhu wako one uyo waunozobatsira kuti ange achizoromba. Takaenda kumba kwen'anga. This was the following day. Akatonditi hauchatodzokeri kumba kwekazeni yako sezvo wandiudza kuti kazeni yako has been mistreating you, wava kutogara panapa kusvika zvinhu zvako zvaita. Ndakati ndasvika kun'anga kuya ndo pandakabva ndachizopiwa bhodhoro. Saka mubhodhoro umu mainge muine ruva. Ndikanzi ruva iri after 3 days ndaifanira kuti ndinge ndichizoritsvakira chiflower pot, then ndobva ndariburitsa mubhodhoro muya, then I replant it in that flower pot. Ndikaita saizvozvo ndikabatsirwa nemukadzi uya. 3 days later akandipa mari yekuti ndinge ndichitsvaka kumwe kwekuti ndinge ndichigara. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Mukomana achi ndakagara ndikatanga kuona kuti ndainge ndava kuita mari. Akandivhurira karestaurant kangu. Ndine marestaurant angu 2 muno muDurban. Ndakatokwanisawo kutotenga motikari yangu, uye zvekare ndiri kutoraramawo kaupenyu kanenge katori bo. Ndava kutogarawo kuma-estate kwakazara maIndian. Hakuna kana anotomboziva kuti basa chairo randinoita basa racho nderei, asi ndakaudzwa kuti mari iyi haisi mari yekuti ndingazoonekwa ndichichengeta hama dzangu. Saka nditori nedzimwe hama dzemuno muSouth Africa dziri kutambudzika, dziri kudya nhoko dzezvironda, but handitotendedzwi kuti ndinge ndichivabatsira even though ndiine mari yakawanda chaizvo. Saka ndinofanira kuti ndinge ndichimbobuda. Kana ndabuda ndobva ndambopa mari kune vanhu vanotambudzika but vasiri veukama. Ndo dzimwe mhiko dzacho idzodzo dzandinofanira kuti ndinge ndichitevedzera. Saka zvinhu zvakazotanga kuchinja mushure mekunge ndatanga kuenda kune imwe church, kune imwe AFM iri kunoko. Ndakaenda kuchurch mukoma ndokubva ndachizosanganawo neumwewo murume uyu ainge akatofirwawo nemudzimai wake. Takataura paya ndikabva ndamufarira. I think kuti ndo pakazokanganisika mhiko dzangu, but I'm not even sure. But ipapo pandakangomuunza mumba mangu tikarara tose. The following day ndakazoti ndichimuperekedza murume uyu. Pandakazodzoka ndo pandakabva ndachizoona kuti ruva rangu rainge rasvava, because iro zvarinoita ndinoti kana ndikaridiridza usiku, mangwana acho makuseni ndinomuka ndobva ndaona kuti pafloor kana kuti pasi pembedha panenge paine mari inenge ichisvika kana kuma9-10,000 rands. Dzimwe nguva anenge ari ma-US dollars equivalent to 10,000 rands. Saka ndakazoti ndabva mukunomuperekedza murume uyu ndakabva ndachizoona kuti ruva rangu rainge rakasvava. Ndakanotenga fresh milk ndikaridiridzira nefresh milk, but rakangoramba rakasvava, raitowedzera kuoma. Saka ndakanzi kana ruva iri rikaoma completely ndo kuzotofa kwangu kwandinoita, hanzi ndichangofa ndisina kurwara. Saka ruva iri as long as riri green zvinoreva kuti inini ndichararama kunyange nekusingaperi. Ndakabva ndachizofonera mukadzi uya ndikamuudza kuti kunoku ruva iri rasvava ende riri kuramba richingooma. Akabva anditi ngatitsvakei ma-used pads. Saka ndakatanga kufamba kuma-estate vanhu vazhinji vanogara vakazvivharira mumba. Saka ndakatotanga kufamba house by house ndichisecha mabhini. Lucky enough ndakangofamba about 3 houses from my place ndokubva ndatosangana nema-used sanitary pads. Ndikafonera mukadzi uya akandirombesa, akauya kumba kwangu akabva ati masoke. Ndikabva ndamasoka mune kamwe kapaketi kered. Ndapedza kumasoka ndikabva ndachizotora mukaka uya ndobva ndatanga kudiridzira ruva riya. Mukoma rakatotanga kutoita green, rikatoita mashizha egreen zvekare nemaruva aro akatotanga kutobluma. Then ndokubva ratotanga kutondipa mari, because takangoti tichingopedza iro rapedzawo kubluma ndokubva ndatoona mari yainge iri pafloor. Then ndokubva tabuda zvedu. Saka ruva iri nawo rava kutaura. Pose apa rainge risingatauri. Kana mukadzi uyu akatoshamisikawo nazvo. Zvino n'anga yacho pari zvino iyo iri kuti iri paoff.
yakati ichiri paoff iri kuda kumbozvisimbisa, but ruva iri manje riri kutaura neni. Ndinototi kana ndikangopinda mumba, ruva iri rinobva ratondiudza kuti riri kuda ropa. Harisati randiudza kuti riri kuda ropa rani, but rakatonditi pahama dzako uri kufanira kuti unge uchitsvaka mumwe chete uyo wauchandibvumidza kuti ndinge ndichizomuuraya. Kana usingadi kundipa hama yako, zviri nani kuti tose tiri vaviri tinge tichifa. Saka ndozvazondiunzawo panapa mukoma. Ininiwo ndatova neconfusion, handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei. Ndiri kutotsvakawo help kubva kwamuri imi mukoma nemhuri yeZimbabwe. Zvinhu izvi handichazvidi, but mukadzi uyu ari kuti once you are in you cannot go back to the past. Saka handizivi kuti ndodii. Pari zvino riri kunditi sarudza munhu 1 pahama dzako. Handisi kuda kukusarudzira, ndiri kuda kukupa choice yekuti unosarudza uyo waunoda kuti ange achizofa. Saka hama dzangu dzose ndinodzida mukoma, kunyange wandakatukana naye, but hama dzangu dzose ndinodzida. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvechokwadi vakaromba havana zororo. Chiko ichocho chekuti unozofamba mudzimba dzevanhu uchivhura mabhini evanhu uchida kungoona kuti hamuna here masanitary pads anenge akashandisiwa. Apa kokuzonzi ndakupa choice yekuti uri kufanira kuti unge uchitsvaka weukama uyo wauchazondipa mvumero yekuti ndinge ndichizomuuraya. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.